Activism Aganist gender-based violence. Zvichireva izvo kuti pagore pega pega mazuva ari kuteera 16 hazvireve kuti hatitarisi nyaya dzegender-based violence. Kushushwa kwemadzimai, kushungurudzwa kwemadzimai nevanasikana. Tingati vana vari kuroorwa vari vadiki, madzimai vari kurohwa namudzimba mavakarohwa kana vanorohwa nehanzvadzi. Tirikuti zvakakosha kuti tizvitaure zuva rega rega. Asi chakanyanya kukosha pane zvatirikutaura kuti nyika yese isu seministry in charge of women empowerment tabatana pamwe chete neve-UN nema-CSOs vese vanoona nezve-women empowerment kuti titi nemedia itaime yekuti munhu wese paari ataure kushata kwakaita gender-based violence. Zviri kutikanganisira kuti nyika ibudirire. Vanhu vanofunga kuti nyaya dzegender-based violence inyaya dzevasikana dzevakadzi nebasa renyu. Kana iwe uri murume panzvimbo, kana waroora mukadzi ukamushungurudza, hapana chinobuda, musha haubudirire, vana vamunozvara havaiti zvakanaka. Tiri kuda kuti mhuri dzese kutangira pamhuri yega yega, baba namai vagarisane zvakanaka mudzimba, ndokuti vazvare vana vasingazogumi vava kutora madrugs nemamwe masubstance atinonzwa namutoriro anagukwa. Zvese zvinoitika zvinotangira pamhuri. Saka tiri kuti isusu seministry nevese vatinoshanda navo tinoda kusimbisa nyaya dzekuti madzimai vapuwe mukana. Ndosaka tine yatinoti Women Development Fund, tine yatinoti Women's Microfinance Bank iripo kuti madzimai vagoitwa empowered, kuti vadziwe kuti havangomiriri pamwe baba vakabvunzwa kuti muriwo wototanga kurohwa mudzimai, vakabvunza mubhuku kuti mwana ari kuenda kuchikoro asina bhuku worohwa. Isi tiri kuti mudzimai kana ave empowered, chikafu chinenge chaapo mwana anenge achidzidziswa zvakanaka, mwana anoenda kuchikoro achinodzidza zvakanaka, zvese kana masanitary pads kana vari vana vasikana vanotsvagirwa. Isuwo seministry ndo chimwe chinhu chatiri kuita, nekuti kana titi mikana ngaiite yakaenzana pakati pemwanasikana nemwanakomana, tinoda kutarisa nyaya dzesanitary pads. Vamwe vanofunga kuti haisi nyaya inofanirwa kutaurwa, asi ndiani asingazivi kuti vanasikana vedu kana vakura vanoteera pamwedzi pega pega. Nezvakadarozvo vanasikana ava tiri kuti ngavaende kuchikoro vanokompita nevanakomana. Nao kana tisingatarisi nyaya dzesanitary wear, anoenda sei kuchikoro mwedzi wese zvakanaka, uko paine 5 days anofanirwa kubetserwa. Saka kana mwanasikana uyu ashaya sanitary wear, zvoreva izvo kuti pamwedzi pega pega mwanasikana uyu anotadza kuenda kuchikoro for 5 days. Then tozoti vanasikana vacho ngavakompite nevanakomana, muona zvobva zvarema. Saka nyaya dzatiri kupusha seministry, tikutoda kuti ministry yefinance itipe seed money totanga kugadzira masanitary wear. Takamirira izvozvo, takataura kudhara pabudget kuti ministry of finance inofanirwa through Zimra kubvisa tinoti mataxes esaya pane nyaya dzesanitary wear, because it's an economic thing. Tinoda madzimai akangwara, toda madzimai akafunda, toda madzimai anochengeta mhuri neruzivo rwepamusoro-soro.